Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Ende kwaona ndatoya kudai so inini ndini ndinyame tizhe ndinoweka nyaya kunge mates ende handinonoke handina nungo kana dziri nyaya dzema-updates nekuti nyaya idzi hadzidi kujambira dzinoda kungogara tichingoya nadzo tichingodyunga straight to the point. So nhasi ndadzoka nema-updates akawandisa nyaya dziri kuitika iko zvinezvi handisi kuziva ndonyatsotangira pane ipi yacho but dzakazara because a lot is going on in Zimbabwe right now. Ngatimbotanga tamboona foto remukuru handisi kuziva kuti vari kuvarerwa nei kana kuti vari kurivara nechii. Pane gononge paita tsvarakadenga apo mahwana komana ku-MSU ikoko. Zvimwe zvese munokwanisa kuzoanalyza muchitaurawo mega ruchiva kunakirwa kana kuti pane zvimwe kana kuti vari kuyeverwa nakameraman toti chii. I don't even know, but ingangoti cameraman ane musikanzwa akwanisa kutiratidza zvimwe zvezvinhu zvokuti zvinenge zvichityiwa kuratidzwa nevamwe vanhu. But iyo haisiyo nyaya tinadzo hobho, toda kungozivisana zvakawanda zviri kunyatsotora nzvimbo. Paita nyaya panapa. Zimbabwe Warriors supporters were stranded in Newtown bus rank in Johannesburg nezuro. It is alleged that munhu anga aine mari yavo yebus akati mwana akatora $1,000 achinobhadhara fees kuchikoro. This is the situation. Iyo nigirikini yacho yemaplayers inoona nezvemaplayers yakabva yabudisa a statement rinoratidza kunge riri statement rekuda kuita kakukumbira riregerero. I don't know kuti vanga vari kuda kuedza kuita sei, but inini ndisandatarisa statement ravo racho zvaitaura handione zvichimeka sense and I don't think kuti panenge kunenge kuchiendwa nenyika kana kuti senyika kana zvinhu zvichisvika the extent yakadaro yekuti vanhu munosvika pakuti napuwa mari yokuti chibatira vanhu mari yebhasi atrust wakavimbiwa naye kunzi iwo ndounobata mari anokwanisa kutotora mari iyo akatiza nayo. I don't think kuti it's fair honestly, because kana zviri fair ngava achingoitawo zvinoita zvinobatika ngava achingoitawo zvinhu zvinoratidza kurongeka, because handivati mwese vanga vari kumashure vaita zvekuba vachinetsa nemari vachididi kwete kutambire kuti munhu wese itsotsi munhu wese imbavha anenge achida kungoba mari. It's not that fair mana. Tsamba ravo ravakabuditsa iri let's hope tikotsire panapa because tine nyaya dzakawandisa. Vari kuti we are very sorry to our members and nation at large with what transpired during the Orlando trip. Our treasurer did not handle well the finances from our loyal and dedicated members who sacrificed so hard in order to go and support the national team, the Warriors. In the meantime, may all our members be patient with us as we wait for the reports from our executive members who traveled with our members to South Africa in order for us to ascertain what really transpired. We shall give a full and comprehensive report to our general members and the nation at large in due course. Let us all wish our traveling members a safe journey to their bases. As an association, we are going to make sure that this type of embarrassment and disorganization will not recur. I thank you all. Okay, ndo chitsamba chavo chavakabudisa vaitora haina zvainangu izvenigirikinizvi. I don't like kuti vanhu vanongoya chingonyebera kudzungaira because inini chinja ndangonzwa choti anzi munhu akatora mari akati hari anofanira kushandisa because nyaya yekuti mari school fees ndo nyaya yanga iri kubuda marumazu. I don't know kuti munoitorawo senyaya yacho zvinhu zvakadaro hazvinyatsotibata mushe, but sekutaura kandaita nyaya dzakati one day. Panapa pane nyaya imwe iri kutaurwa pari kunzi zvoni shefu shefu vari kutongera kunyika kwenyu kuva munoti vari kutonga vacho hanzi vari kunyanya kurova zvinodhaka ronyamwa whisky. I don't know how far true is this, but according to Jairus ari kuti they are concerned from the presidential office that Mnangagwa is attending events intoxicated with whiskey. One event which raised eyebrows is when he attended the agricultural show which Cyril Ramaphosa attended as a guest of honor. It is said to have been acting bizarrely. Ndo mashoko andiri kuona ari kubuda panapa. Zvagara inini zvangu all I can say is that vanongoita zvinhu zvese vachiziva kuti Zimbabwe yacho yese nevamwe vese vanenge vari paside hapana zvamunovaita.
ndo zvandakaongorora hangu ini ndikaona. I don't know kuti vamwe makaona chii pane anything chinoitwa nevarume vava, but inini ndo zvandakangoona. Saka zvimwe zvese vanoziva kuti munongoperera mukutaura, ende pakutaura pacho futi kana usina kusimba tiza. Umwe akazobuda kutaura taura zvaanga akutaura apa, akazoerekana aendeswa kurehab, akatonge akutokumbira regerero more than 1000 times, achingoti kumbira regerero. It's not a terrorism organization, achingotaura zvinosangana nebasa rese, face ichioneka kuti yakadzemurwa. Anyway, iyoyo hatinei nayo, inyayo dzevanhu dzinenge dzichingoitika. But ndine imwe nyaya yandiri kuona futi panapa, nyaya yaApostle TF Chiwenga yandiri kuona iri kubuditswa netimu ravo iri, especially vakomana vemedia team yavo, ndo vari kubudisa this statement vachiti a public apology from Nasha Vanessa, uyo mukadzi wavo vainzi vakangogara naye not 3-4 days ndobva vatorambana naye. Kuri kubuda tsamba ikoko isiri kufadza, kana kuti tsamba isiri kuvaraidza vamwe, bhozi vamwe vari kuti kuchii chakazonyatsoitika ipapa, bhozi vanhu havana kukwanisa kunzwa the side remukadzi wacho kuti zvakafamba sei. Side ravaingonzwa ndera ambuya vake, amai velate wife yake, ndo vaingonzwikwa, vaingotaurawo zvavaitaurawo zvavo. Iye akazobuda kunzi arambana neuyu. It's like vanhu hazvinonyazovabata bhoka, vangoti kuinyaya chikongwa diki yomva matonzi matosiyana here. So ndo panapa pari kubuda pari kunzi Apostle TF Chiwenga's wife Nasha Vanessa has issued a heartfelt public apology after admitting that much of what she shared about her marriage was untrue and exaggerated. In her letter, Nasha expressed deep regret to her husband, both families, the church, and the public for the pain and embarrassment her words and writing caused. She confessed that her books, Beneath the Facade and the Quorum of Shadows, were works of fiction, not a reflection of her real marriage. I misrepresented my husband and dragged out private life into the mud. I sincerely apologize for the shame and hurt I caused, she wrote. Ndo mashoko ari kunzi abvawo nekune uyo angari mukadzi waApostle TF Chiwenga. Abhosi for now hatingachati pachiri nemarriage kana kuti pachiri nerudo apa, but it's something chekuti munhu anenge angobudwa kungokumbira regera. I don't know those guys zvavo, vamwe vacho havadi kunyanya kukumbirwa kana nemuromo, pamwe anenge autoda kana mombe kana kuti otoya futi pamberi pechaunga woita sei. Inyaya dzinenge dzichingoitikawo, asi vanhu havana kunyatsofara nenyaya yekuti ko muri kusanganisa geography nebhaibheri, kana kuti muda kusanganisa science nebhaibheri, muri kupafambisa sei ipapo, kuti anzi zvinovhiringidza kuti nhasi wagara nemukadzi wobva kuti akazodai iwe watombopinda 4 days. It's not normal. Vamwe vakati 4 months, zvakawanda zvakataurika ipapo. Vamwe vakati mukadzi wacho anga ari kushandiswa ari saka anga akauya kunoteya dhiri aone kuti izvoni achinospire achibudisa information. Zvakawandisa zvinhu zvanga zvichikutaurwa ipapo, but inini zvangu ndangoti nyaya dzevanhu dzotinakidza tichidzitaura, but zvimwe zvacho tikazokomenda munozopopota. Saka iyi nyaya iyi iri especially yaApostle TF Chiwenga yekuti mukadzi wacho azokumbira regero, munokwanisa kuikomenda mega. Inini zvandava kuita panapa, ndakuda kukusiyirai makateerera zvinhu zviri kutaurwa panapa nevamwewo vanhu vari kutaura something. I know kuti muchange mune 2 or 3 things zviri kutaura pamusoro pezvinhu zvamuchanzwa ipapapa zviri kuteera, but before I do that, munoziva kuti inini ndiri munhu wekuti handingokurumidze kungobva panapa ndisina kutaura nezveeducation research, one company inobatsira maZimbabweans kuregister makambani nekuvhura maFNB business account muSouth Africa. Ndikutaura zvemaZimbabwean vasina mawork permit vaya munokwanisa kubatsirwa needucation research. Saka ibate education research mutaure nayo yana mukoma Owen, vanokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo muri kwamuri ikoko, ivo vari kwavari, hamumbonide kufamba, munongofanira kungotaura navo panhamba dzavo, vanokuitira zvese. Ikambani iri reliable ende zviri affordable, zvakachipa. Taurai navo vakubatsirei. Saka zvamanje manje I think kuti muchinzwa zvekutaurwa nezvinhu zviri kuteera nevari kuteera zvakakosha. Sarai makateerera mozondudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kulendi muri sei? Ari sei mabasa kwamuri ikoko? Ni kutonyarara, kutotambudzika chaiko, kurara nebhutsu mumagumbeze tichifunga kuti where are we going, tichiteerera zviri kutaurwa. Mazuva ano hazvo zvokuignora, unoti regai nimboisawo nzeve dzangu timbonzwa kuti zviiko zviri kutaurwa apa. Idi chokwadi ndaita nhamo ini yekuti
dai guva raicherwa kuti munhu amuke sezvakaitwa Razaro naJesu, kuti Razaro buda. Dana ndine simba iroro ndaizviita, ndaitoenda paguva raSmith ndikati Smith buda, Smith adzoke. Chatakaita pana Smith akaipa vana vabereki vedu dzimba, ndakambozvitaura kumashure uko. Vabereki vaingonzi itai muchato tokupai imba, vakaregedza ndo vakaregedzawo zvavo munguva yacho vachiti aiwa tine misha yedu kuchikuruzevha. Asi at the same time ane zvaakaita nenyaya yeland. Ndamboona mumwe achitaura nezvenyaya yeland kuti land yekumusha is very important. So ndanga ndiri kuzvianalyza, so ndikati pamwe pacho naurare hope uchitarisa vazukuru wakatarisa kuti saka vazukuru avachaperera vaakupi, chii chichaitika. Ivo varume ava vakaoma musoro, maomera vakaita ivayo, bvudzi rachena, bvudzi rapera mumusoro riri kungodonha, but vanhu havasi kumbozviona. Mari yacho unobva waramba uchibvunza kuti iyo mari iyo yavari kuramba vachiunganidza vada kuti imboenda kupi? Ivo vana vavo ivavavo vari kuriritira. Zvakaoma, idi zvakaoma. Saka ivo vega chete ndo vanofanirwa kutongorarama, isu tese tofa. Nokuti zvinezvi vaMnangagwa vakutouraya tese. KuSouth Africa chaikoko vanhu vari kutonzi wavingei pano, uri muZimbabwe nenda. Umwe ari kufa mimba ichirwadza, umwe ari kutongofa munzira kana pakliniki ipapo. Asi Mnangagwa haana kana basa nazvo. Ndikatoti vaMnangagwa ndinenge ndatonyanyisa kuvapa respect, because pari zvino hatisisina respect ba, yekuti shuwa baba vanokanganwa vana vavakazvara. Kukanganwa kuti nyika yeZimbabwe kuti zoti ndimire panapa inga vanoti ndakavhoterwa 1. Saka zvavakavhoterwa chii chavazoita for people. VaMnangagwa vakangopinda pachigaro kuti vatutire matsaga nematsaga emari evana vavo vana Collins. Zvino zvaakufumuka. Pamwe pacho munotwera zvenyu muchitaura kuti nhai uyu anonzi ani uyu akatuka musuno uyu Holy 10 azodi ane zvaakaona. Ndokuti regai ndizviburitse in this way. Haana kumbodhakwa ba mwana uyo ari kutoziva zvaakutaura. But at the same time saka tosvikepi? Ndine mwanga ari kutaura mai manje pachawa nezvemapostori, kuti mapostori kurasika here, chiiko nhai varume vakuru mese kundenderetswa nemurume 1, kundenderetswa kuda mari here, kuda mota here, chiiko chiri kumboitika ichocho? Ini ndarwadziwa, ini ndiri kurwadziwa. Pamwe nditoshaya nehope kuti zvino vazukuru vangu vachararama sei, kana vana vangu chaivo havasati vasvika pauri fanira kusvika because of this cruel people. Chii chakadaro ichocho? Zvino vanhu vakungoenda vamwe vakuenda kunoromba, vamwe vakuenda kumanjuzu, vamwe kungonotsvagawo kuti dai ndararama, dho pasina kwazvinomusvitsa zvokuromba izvozvo. Haana kwaanosvika nazvo because anongoti itei mari yake obva afa. Saka zvabatsirei? Dai varume ava vazotinzwirawo tsitsi. Kubva here ndiri form 2 kusvika nhasi uno am 61, zviri kungodai, hapana chachinja. Ndiri kuremember very well nzvimbo inonzi kwaMurewa uko, kwakanga kuine mumwe postori akanga ari genuine anonzi Njenje. I remember very well, pane vanhu vazhinji vakaurayiwa ipapo. Iyi nomusi iyoyo ndandisina kupaendawo. Vanhu vakafa, vakabhombwa vakafa, but we never heard of anything about that. Njenje iye andiri kutaura iyeyo akanga ari munhu ainamata pachokwadi, pachiti akaita sangano so tudzimba twakazara. Haikona nonsense yatiri kuratidzwa nana Mnangagwa iyi kuti vanofungidzira kuti ivo ndo vanezi. Imi baba imi itai mushe imi.
daikona uda kutonga vamwe varume kusvika pakadai so, dai mazoita zvakanaka kuti Mwari vazokuitirewo zvakanaka nerimwe zuva, kuti zvizukuru nezvizukuru zvenyu zvizosara zvichibhenefita muzvinhu zvenyu zvamuri kuunganidza izvi. Dai ndiri imi maitokumbira zvenyu Zimbabwe ruregerero, kuti Zimbabwe ndiregerereiwo, idi ndakakanganisa. Mobva henyu in peace, kana muchinogara kwamunonogara muone kurera vazukuru, musire vazukuru nhaka. Sekuru, zvamaakuita izvi, it's too much. Dai Mwari wekudenga vakupewo njere dzekufunga kuti enough is enough. Zvandaita ndaita, chiregedzai ndichiregedza. Hamunzwe tsitsi makaita seizvi maakutodzidzisa mwana wenyu kuita utsinye, kuteera vanhu mese mangoipinda munhu chete ari kutoteera achitema kunge ari kutema huni. Musazodaro baba Mnangagwa, musadaroba. Regedzai zvichanaka izvi. Tichakunzwirai tsitsi mumwe musi, pamwe matoo muvhu. Handizive zvangu, handisirini mutongi, Mwari chete ndo vanoziva. Dai Mwari vazotitira zvakanaka, dai Mwari vazotitira zvakanaka, tazongoonawo kunaka kweZimbabwe nerimwe zuva. Mazvita.